kufamba zvatinoda, asi nokuti tiri mumereji tinokutendai Mwari. Tinogona kunge tine mabasa asingatibhadhari zvatinoda, asi nokuti tiri kurara tadya tinokutendai Mwari. Tinogona kunge kwatinobva kusina kunyanya kunaka, asi nokuti pamakatisvitsa nhasi tinokutendai Mwari. Wana mazwi mashoma akutenda Mwari, kuti Mwari makanaka, muri Mwari, muri mutendeki kwaye nokuda kweupenyu hwedu, nokuda kwevana vamakatipa. Tinokutendai Mwari mangwanani ano. Tendwai, tendwai, rumbidzwai mangwanani ano. Tiwai rumbidzo nokuti makafanira norumbidzo. Iyemi mutendeki kwaye, Jehovha zvoshamisa, changamire verugare, Ishe wenyasha zhinji, mutende mutsvene unoshamisa. Tinokutendai mangwanani ano, muri Mwari, hakuna akafanana nemi. Makatirwira hondo dzedu tisingadzioni, mukarangarira utano hwedu pataifanira kufa, mukatirwira panjodzi dzepamugwagwa pataifanira kuparara. Makanaka Baba vokudenga, mukatichengetedzera pfuma yedu payaifanira kuparadzwa. Makanaka Baba vokudenga mangwanani ano. Tinokutendai Baba vokudenga. Torai mukana wenyu saMwari kukereke yokwedu, torai mukana wenyu saMwari kumuridzo kwedu, torai mukana wenyu saMwari kuupenyu hwedu. Tinokutendai mangwanani ano, muri Mwari, tinokuremekedzai, muri mutsvene. Zita renyu Baba vokudenga ngarikudzwe, zita renyu Baba vokudenga rinamatwe. Tauya nemwoyo inorevesa, tauya nemwoyo yakazvideredza, tauya nemwoyo inozvininipisa, kuzosimudzira iyemi Jehovha. Mazita enyu mangwanani ano, muri Mwari, muri mutsvene, munoshamisa. Makanaka Baba vokudenga, muri Mwari, mazita enyu, muri Mwari. Toda kuti tisvike patinongoverenga zvishoma, kana kuti regai ndingokupai mogonoverenga muri kumba. Inyaya inozikanwa yatakagara tichinzwa, tigowana prayer point yedu yechipiri kubva ipapo. Genesis chapter 6, Genesis chapter 3 pavhesi ya6. Haleluya. Inyaya yakajairika yatakagara tichinzwa, yatinonzwa. Zvino zvinonzi nyoka yakati yauya kuna Eve, ikamuratidza muchero wakanga wakarambidzwa, ikati ngatiudyei. Ndinongofarira comment inotaurwa pamusoro pemuchero wacho. Zvanzi kuutarisa waingofadza, uyezve waitapira kuudya mumukanwa, zvekare wainzi unopa zivo. Haleluya. Nyaya yandauya nayo mangwanani ano ndeyekuti toda kungotisvike patinozvidemba nokuda kwekutadza kwedu. Haleluya. Chivi kana takachitarisa, kuchitarisa chinongofadza. Ukatanga kuita chivi unoona sevakachenjera. Chikonzero zvinonzi unopa kungwara. Haleluya. Kutarisa unongofadza. Haleluya. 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 Asi ndinofara kuna Mwari werudo urwu. Haleluya. Ure paanosvika achiti waudya watadza, Adamu naEve vanosvika pavanoona kuti hawana kusimira. Itsika yaMwari yekuti ane nguva yaanouya achibvunza zvaanoziva. Haleluya. Unoti Adamu uripi? Zvikanzi ndiri pano, ndakawanda, handina kusimira. Akati chimbotanga rega nditange ndakupfekedza tigotaurirana. Mangwanani ano toda kungosvika patinosvika pamberi paMwari titi Jehovha wamazviro kwazvo, iyemi Mwari uzere nerudo, takakutadzirai, zvimwe mukuziva, zvimwe mukusaziva. Tinokumbira kanganwiro yenyu. Chikonzero kuutarisa unongofadza muchero wechivi. Haleluya. Chikonzero unonzi unotapira. Haleluya. Ndosaka takakutadzirai. Tauya kuzochema nezvivi zvedu. Ngatingoendei pamberi paMwari tichireurura kutadza kwedu, titi Mwari vokudenga, tauya zvakare neupenyu hwedu, tibatei patsva, tiitirei zvakanaka. Makanaka mangwanani ano, Mwari vokudenga, tauya kuzochema nokuda kwekutadza kwedu. Iyemi makatituma kwataifanira kuenda, saJona wako tsveta kaenda kwedu. Tirangarireiwo mangwanani ano, Baba vokudenga, tauya nezvivi zvedu sedunga vanhu, tauya nezvivi zvedu sekereke, tauya nezvivi zvedu senyika, tauya nezvivi zvedu semhuri. Takakutadzirai zviro kwazvo, zvimwe mukuita, zvimwe mukufunga, zvimwe mukubata, zvimwe mukuziva, zvimwe mukusaziva. Asi tauya kuzochembera kanganwiro yenyu, Baba vokudenga. Tikanganwirei mangwanani ano, Jehovha. Tauya kuzosangana nemi mangwanani ano.
Panguva yaMozisi vakavatumira nyoka dzairumba. Waitarisa mufananidzo wenyoka dzendarira vairarama. Pamazuva edu Jehovha, wanotarisa muchinjiko wenyu tinorarama. Tauya kuzotarisa pamuchinjiko wenyu. Ruponeso rwedu runobva pamuchinjiko. Kurarama kwedu ndimi Jehovha. Tauya kuzochema neupenyu wedu Baba vokudenga. Tishambei samazaya echando. Sanganaiwo neupenyu hwedu pautera pedu Jehovha. Musimbise mabvi aneutera. Ndimi dzose dzipupure kuti muri Mwari. Mabvi ose apfugame kuti muri Mwari. Mangwanani anochangamire verukare. Tauya kuzokunamatai. Tauya kuzokurumbidzai nokutadza kwedu kwose. Tikanganwirei mangwanani ano. Tiitirei zvakanaka Mwari wedu muri mutsvene. Tauya kuzotanga paswa nemi. Tauya kuzotsvaka dzimwe nyasha dzinotichengeta. Tauya kuzopfekedzwa kunaka kwedu. Tauya kuzoshongedzwa nerunako rwenyu. Tauya kuzoshongedzwa nesimba redu. Tibatei nenzira isina kujairika. Tikanganwirei Jehovha. Iyemi munoti kunyange zvivi zvenyu zvakatsuka semazaya, zvakasviba semucheka muchena, tichazvichenesa samazaya echando. Tirangarirei mangwanani ano. Haleluya. Prayer point yedu yechitatu. Haleluya. Kuda kuti tiverenge kune ndima yakajairika. Haleluya. Madzimambo wechipiri pachapter ya 22. 2 Kings chapter 22. Pavesi ya 19. Haleluya. 2 Kings chapter 22 verse ya 19. Hallelujah. Verse ya 19 yacho inoti, because thine heart was tender, and thou hast humbled thyself before the Lord, when thou heardest what I spake against this place, and against the inhabitants thereof, that they should become desolation and a curse, and has rent thy clothes and wept before me. I also have heard thee, and saith the Lord. Hallelujah. Nyaya iri pano ndeye murume kana kuti mambo, angari mambo waJudha ainzi Josia. Hallelujah. Ukaiverenga kubva pamusoro inoti, zvino akati agere mumba yake. Pekutanga inoti akafamba nenzira yaifadza Mwari. Zvino nerimwe ramazuva akati agere mumba make, akati kune waaituma, enda kumunyori wekereke unoti andiverengere mari irimo. Kana aiona aipe vanoshanda basa raMwari. Wapedzazvo wouya wogondiverengera magwaro. Zvino pamagwaro akaverengerwa mamwe magwaro airatidza kuti Judha yanga ichaparadzwa naMwari. Haleluya. Zvino averengerwa magwaro iwayo, zvinonzi akabvisa hembe dzake, akazvininipisa, akanamata Mwari. Pavhesi ya 19 ndo panobuya Mwari achipindura achiti, nokuti wauya nemwoyo munyoro, ukazvideredza, ukabvisa hembe dzako, ndakukunzwira nyasha newaugere nawo muguta. Haleluya. Sekereke mangwanani ano, toda kungoti tingosvika patinonamata. Prayer point regai tibatanidze ndichiti, toda kungosvika nepatinonamata nekuda kwehama dziri pakati pedu. Haleluya. Toda kungosvika nepatinonamata nekuda kwehama dzatakaberekwa nadzo. Toda kungosvika nepatinonamata nekuda kwehama dziri munyika yatigere nadzo. Haleluya. Nokuti Mwari vane tsika yokuti kana mumwe wedu pakati pedu akanamata, akaripenda, akazvideredza, akabvarura hanzu dzake zvichireva kuti akarevesa, Mwari vanobvisa chirevo chakaipa chachiri pamusoro pavo. Haleluya. Pane dzimwe hama pakati pedu dzekuti hadzichavimbi kuti Mwari unoita zvinhu nechikonzero chekuti wakakuwadzwa nekuda kwevanhu, kana kuti zvese vatraya. Kudzimba hakuna chiri kufamba, mereji haisi kufamba zvakanaka, kumabasa mafinances haasi kufamba zvakanaka, kuvana havasi kuita zvakanaka, utano hausi kuita zvakanaka. Asi sekereke ngatingomirei pagwanza, ngatingomirei panzira,
ngatingomira pakati tingosvika patinongonamata kuti tabvisa hanzu dzedu, taderedza kunaka kwedu, tikabvisa runako rwese rwatatinarwo, tikati taakunamata iyemi Mwari kuti mumamiririre, muvanyaradze, musangane neevery need yeumwe neumwe ari pakati pedu, kunyangwe nevasiri pakati pedu. Zvirwere zvine nharo zvavasasatendi Mwari nokubudikidza nazvo zvingonzwa kutaura kwaMwari. Masituations ari muupenyu hwavo angonzwa kutaura kwaMwari. Watende zvakare kuti muri Mwari. Mwari mangwanani ano tiri kuuya pamberi penyu tichinamata Mwari vokudenga nehama pakati pedu. Upenyu hausiri kufamba zvakanaka, mamarriages haasi kufamba zvakanaka, zvikwereti nezvikwereti, vana havasiri kubhihevha zvatingada. Asi iyemi Mwari tinokutendai mangwanani ano. Tauya sekereke, sauya sekereke kuzomira panzira, tauya kuzonamata, tauya kuzomiririra hama dzakadai pamberi penyu. Sanganaiwo neupenyu hwavo mangwanani ano. Waitireiwo zvakanaka Mwari vokudenga, sanganaiwo navo Mwari vekudenga munoshamisa. Mazvita enyu Baba vedu muri Mwari, tauya kuzonamata, tauya kuzokunamatai, tauya kuzokurumbidzai, tauya kuzokupai mbiri, tauya kuzokunamatai muri Mwari. Mazvita enyu Baba vokudenga, ngavarangarirwe nemi, ngavaitirwe zvakanaka nemi muri Mwari. Mazvita enyu Baba vedu muri Mwari, dzorerai tariro, dzorerai kuvimba nemi. Mazvita enyu Baba vokudenga muri Mwari, pindurai nemoto, yemi munopindura nemoto, dururai simba renyu kuupenyu hwedu mangwanani ano. Mazvita enyu Baba vokudenga muri Mwari, makanaka Baba vedu muri mutsvene. Mazvita enyu Baba vedu muri Mwari, makanaka Baba vedu muri Mwari. We worship you, we thank you Jesus. Ukaverenga kuna Exodus, Moses ane paanotaura achiti zviro kwazvo Jehovha, kana iyemi mukati handiendi neni, neni handingaendi. Endai neni, ndivimbisei kuti muchazoenda neni pese pandinoenda. Mangwanani ano sekereke, toda kungosvika patinorevesa, tingoti Mweya Mutsvene, tivimbisei kuti muchafamba nesu pese patinofamba. Kana mativimbisa chimbozviratidzai kuti muri Mwari. Mweya Mutsvene, sanganai nesu mangwanani ano. Kereke ndenyu, vanhu ndevenyu, yemi makavatenga nemutengo weropa unokosha. Fambai nesu Mwari vokudenga. Tiri kereke yemwe yatinofamba naMweya. Angosvika patinoti Mweya Mutsvene makanzi muchava pakati pedu, chigarai pakati pedu, fambai nesu, tipei nzeve dzemweya, tipei ndangariro dzinonzwa zvemweya. Angosvika patinodana Mweya Mutsvene pakati pedu sekereke, titi Jehovha, regai kuwanza chiso chenyu, regai kunyarara kuupenyu hwedu, revesa nemwoyo unorevesa, tinamate. Mangwanani ano tinokutendai Mweya Mutsvene washe, tinokurembekedzai muri Mwari, tinokudanai muri mutsvene. Mweya Mutsvene washe, Mweya Mutsvene washe, makativimbisa kuti munofamba nesu. Batai ruoko rwedu Jehovha, tifambe nemi. Rongai tsoka dzedu Mwari vokudenga, yemi munoti tsoka dzavatsvene dzinorongwa naShe. Dotizadzai nokuzadza kunoshamisa sekereke, dotizadzai nokuzadza kunoshamisa sedunga vanhu. Kumabasa kwatinopinda, Mweya Mutsvene ngatitungamirire. Kudzimba kwatigere, tinotaura rugare rwaMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene washe, tizadzei sekereke, tiitirei zvakanaka. Makativimbisa kuti muchava pakati pedu, mukativimbisa kuti munoenda nesu kwese tinoenda. Simba renyu rine simba rokuramba richiita mabasa makuru. Oratabasanda yakarabasanda, uritata yamanda rederevesata yarakata yabasata, oritata basata ramanda rakata rabasanda. Adonai, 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 our master, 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 master. Torai mukana wenyu samwari kukerekenyu, torai mukana wenyu kumuri zedu, torai mukana wenyu samwari kuvana vedu, torai mukana wenyu samwari kumabasa edu. Jehova, makativimbisa kufamba nesu, fambai nesu mangwanani ano, fambai nesu pese tinoenda, patinopinda nokubuda Jehova. Zadzai kotekwa rido nokubwinya kwenyu,
Zadzai dzimba dzedu nokubwinya kwedu. Zadzai vana vedu nenyasha dzenyu. Mazita enyu Baba vokudenga. My master, we worship you, we worship you, we worship you, Jesus. We glorify, we dignify, we magnify your mighty name. Rumbidzwai Baba vokudenga muri mwa. Hallelujah. Kudangosvika patinongonamata nokuda kwevana vatakapiwa naMwari. Hallelujah. Kudangosvika patinongoti Mweya Mutsvene ngavaitire vana vedu zvakanaka kuzvikoro kwavanoenda, madecisions avanoita, kunyangwe nesarudzo dzavanoita dzive dzakazadzwa naMweya Mutsvene, dziregere kuuraya mwoyo yedu savatendi. Hallelujah. Kana vaoronga zvavanoronga zvifadze mweya yedu nokufadza Mwari. Shoko raMwari rinoti Jesu akakura, akayemurwa navanhu, akayemurwa nenyika, akayemurwa naMwari. Zvirokwazvo tangoti Mweya Mutsvene washe ungoti vana vedu vayemurwe nenyika, vayemurwe naMwari zvakare. Pavanorarama varegere kutitadzisa kunamata. Pavanorarama varegere kubvisa kutenda kwatagara tinako. Tangosvika patinonamatira vana vedu from all ages titi Mwari vokudenga, ndimi makatipa vana ava. Pavakukura ngavave chikomborero kumhuri yose, ngavave chikomborero kunyangwe nekunyika yatigere. Baba vedu ndinokutendai nokuda kwevana vamakapa vana venyu. Ngavarangarirwe nemi, ngavaitirwe zvakanaka nemi Mwari vokudenga. Nyasha dzenyu nerugare rwenyu Jehovha zvionekwe kuburikidza navo Mwari vokudenga. Pavanokura, pavanorarama, vararamire muchinjiko. Munyasha dzenyu Jehovha zviratidzwe kubudikidzwa netsika nokurarama kwevana vedu. Vana vedu Jehovha ngavaitirwe zvakanaka nemi Mwari vokudenga. Wapei njere neuchenjeri saSolomoni Baba vokudenga kuti vagotangira patakazira, varegere kusiya kutenda patakaziwapa. Baba vedu ndinonyengetera nokuda kwevana ava, chose chingarwa navo ngachishayive simba. Simba nomuchinjiko rivachengetedze, rivarwire, rivakundire, rivaitire zvakanaka. Mazvita enyu Baba vedu muri Mwari. Ndiri kunyengetera kunyangwe nevasina vana. Baba vokudenga ngavagamuchidzwe nemi, vawanirwe nyasha dzevana semi Mwari vokudenga. Vagopupura nokunaka kwenyu, kuti narimwe ramazuva pakanamatwa nokuda vana takagamuchidzwa vana. Mazvita enyu Baba vokudenga muri Mwari. Tinokutendai Baba vedu muri Mwari, tinokuremekedzai muri mutsvene. Zita renyu Baba vokudenga ngarikudzwe, ngarinamatwe, ribatwe neutsvene. Prayer point yedu yokupedzisira, tangosvika patinongonamata nokuda kwesevhisi ino, tingosvika patinongonamata nokuda kwerushando runo rwese. Titi Mwari vokudenga makativimbisa kuti muchatanga nesu mugopedza nesu. Kereke ndenyu, vanhu ndevenyu, zvose zvichaitwa panguva ino pamwaka yedu zvichengetedzwe nokurongwa nemi. Ngatisvikei patinonamata. Baba vedu tinokutendai, tinokuremekedzai nokuda kwesevhisi yanhasi. Mazvita enyu Baba vedu muri Mwari. Tirangarirei Baba vokudenga, tambanudzai ruoko rwenyu rwenyasha. Tiratidzei kunaka kwenyu zvekare panguva ino Baba vokudenga. Parichataurwa shoko renyu Jehovha, ritidzorere kuupenyu hwedu. Tipe uchenjeri hunotichengetedza patinopinda napatinobuda. Tiitireiwo zvakanaka saMwari sekereke. Tauya kuzokurumbidzai, tauya kuzokupai mbiri, tauya kuzokunamatai mangwanani ano. Rumbidzwai, piwai mbiri Baba vokudenga. Zita renyu Baba rikudzwe, zita renyu Baba vokudenga rinamatwe. Mbiri yose nokukudzwa zviwe kwamuri, muzita nemuropa raJesu. We worship you, we thank you, we glorify your mighty name. Amen. Mr. Jesu, hallelujah. Timbomore sana, tichimutsana. Chitimamuka sehemu zita la Jesu, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngakuzwe Jesu, hallelujah, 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 hallelujah. Let us sing and praise the Lord. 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 Ah, let us greet and praise the Lord. Let us greet
Itabe,
Buddha wakafa iwe wakafa shikaroa Buddha wakafa shikaroa Mukuru wezinyawo wakafa shikaroa Muhammad wakafa shikaroa Asi Jesu wakafa akamuka Asi Jesu wakafa akamuka Jesu wakamuka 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 Buddha wakafa shikaroa Muhammad wakafa shikaroa Tete wako wakafa shikaroa Sekuru wakafa shikaroa Asi Jesu wakafa akamuka Asi Jesu wakafa Jesu wakamuka Jesu wakamuka Jesu wakamuka Jesu wakamuka Jesu wakamuka Jesu wakamuka Chimbo chakachira kana kubvisa bhachi Farira Jesu akamuka, farira Jesu ikawafera mwari wako, ingo farira Jesu mamalaniano, ingo unawashoma wasarira, mururuna murizo kuna Jesu. Hallelujah. Mari wangu ndiye, Mari wangu ndiye woka. Mari wangu ndiye, Mari wangu ndiye woka. Mari wangu ndiye, oh Mari wangu ndiye, oh Mari wangu ndiye, oh Mari wangu ndiye, iyo Mari wangu ndiye, oh Mari wangu ndiye, iyo Mari wangu ndiye,
iwo mukuchema ndiye iwo mukufara ndiye Yesu chete Mwari wangu ndiye Mwari wangu ndiye Baba wedu wari kudenga mangwanani ano chinorumbidza zita renyu nekuti muri Mwari. Mwari wedu ndiye mangwanani zuro nanhasi namangwana muri Mwari wedu mangwanani ano Baba wedu mangwanani ano mutsvene Mwari wedu ndiye pezvinorema nepezvinorwadza Mwari wedu ndiye woga pataunganira mangwanani ano kuzokurumbidzai pataungana mangwanani ano kuzokunamatai moyo yedu yatarisana nemi Jesu mangwanani ano zvakare mangwanani ano mutsvene Jesu ndiye Mwari ndiye kunaka kushata ndimi Mwari iyemi munoramba muri Mwari zuro nanhasi mangwanani masikati madekwana munoramba muri Mwari tinokutendai Mwari wari kudenga tinokutendai Jesu nekuti muri Mwari mazvita mangwanani ano. Yes Lord. Yeah.
Handizive kuti munoitawo zvandinoita here kuti kana tichiimba mahimhu ndinoteerera kuti chi hanzi simba ramakatipa, kutaura kuti munhu wese akapiwa simba, hamuna kutenga. Saka toda kuti tidzokorodze mastanza aya. Toda kudzokorodza mastanza aya uchinyatsoteerera uchirevesa, woenda pamberi paMwari neupenyu hwako. Tine upenyu hwakasiyana hama dzangu, uchirevesa kuna Mwari, uchivatenda. Ndoshongedza
akangokudawo zvako sezvauri, anokupa mweya wekufema usingabhadhare, anoziva zviri pakati pemwoyo wako, akakuda uchiri mudumbu mamai wako uchiri ngori ropa. Iye anoziva kuti une bvudzi ngani, ungave une mhanza asi anoziva kuti ringani riripo. Iye Jehovha wemasimba ose. Tivamhorese nekuti ndivo vatikwanisa kuti tive pano, muzita nemuropa raJesu. Amen. Jehovha wakatinakira, Jehovha wakatipa upenyu, Jehovha aita kuti umuke wakatsvukirira. Mufundisi vanombotaura kuti vamwe wenyu munoita kunge makacherwa, handiti, but makawanirwa nyasha, makutotsvukirira. Jehovha, kana uine vana seni vakakupa vana, kana uine wako parutivi better half akakupa iyeye. Jehovha vakakupa makumbo ekufamba kuya kuzovanamata, ngativamhoresei Mwari ava muzita nemuropa raJesu. Amen. Ndokubva vaona kuti dzimwe nguva tinomborasika, vavati aiwa ngaitivape vanovafudza, nekuti dzimwe nguva tinombokanganwa. Vatapuhwa vafudzi vakatifanira panguva yedu. Pane ane suti yebhuruu here yamuri kuona imwe, ndangoti ndichiona ndati tarisai chete. Hapana kana ane suti yakadaro, mungatotraya but hamusvike pana baba vedu. Mamabva vamecha pasaidi. Ngatimhoresei vafudzi vemweya yedu muzita nemuropa raJesu. Amen. Ini ndinovati pastor, pane nguva dzandinovati pastor handizivi kuti vati vazvibata here, nepandinovati baba. Vakazvibata izvozvo, hama wani, ndikutaurirai. Inini nemhuri yangu mufundisi kana nditi tinokudai, we mean it. Handiti? Saka iwo kana uchidawo mufundisi sezvandinoita, amene kuti uchatamba sei uchiwafarira. Muzita nemuropa raJesu. Amen. Okay, praise and worship. Yeah, we love you. Ngativamhoresei vachenda nogara pasi. Yo. Thank you. Handiti mwedzi wanamai. Saka namai vese kana uchigona upururudza. But vamwe hanzi kukurosa kwamakaita Limpopo hamuchagona kupururudza. Anamai pururudzai. Vana baba omberai. Vakomana gomerai. Asi youth leader wenyu hana kukudzai kuti kwamukananga kwakaoma. Okay, vakomana omberai. Yo, vakomana vacho vashoma. Vasikana pururudzai. Yay! Tinodada navo vanasikana ava. Asikana pururudzai. Sunday school, oye! Sunday school, oye! I love you guys. I greet you in the name of Jesus. You may go to your classes. Pana hatisina umhoresa. Chembere harawa kana dzirimo, ingopururudzai tinzwe. Andimozwa kuti takaita applied maths. Applied chembere neharawa. All right. Vanambuya vese pururudzai. I think ndamhoresa munhu wese. Kana usina umhoreswa, ingomhoresa ari pasaidi pako uchigara pasi. And then we've got those ones who are watching us on live, and it.
They've taken their time and their data and they are watching us live from wherever they are. Let us greet them in the powerful name of Jesus. Amen. Let's greet our media team. Mukasawa moresa ubudiswe zvakanaka. Media team, hello. Thank you for the great work that you do. Maasha arimwere. Maasha Deko mese muri kwereketering amaikadi. Muzita raJesu, amen. Good. I've got only one item. Hanzi tafadzwa magwenzi ane testimony. Ngati muroere maoko achiuya. Amen. Amen. Nechekutanga ndoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu. Ndakabva panapa ndichienda kuZimbabwe 2 weeks back. Pakuenda kwangu kuZimbabwe bhazi randaifamba naro rakaita tsaona. Ndobva rarovana neprivate mota diki. Pakurovana kwaro rakabva radonha neside. But pakudonha neside nehangu handina kukuvara. Ndakabva ndatora foni yangu ndikasendera mufundisi message kuti bhazi redu raita accident. But inini hangu ndiri right, peni handiri kunzwa, ndaingonzwa peni kuroko rwekuside chete. But kumwe kwese uku ndandiri right, namufundisi hayi. Kana iwe uri right hako tinotenda Mwari. Saka ndichida kutendawo mufundisi namama nemazwi avakataura. Ndatenda. Amen. Yeah, tinokangana kuita matestimony. Inini yangu testimony ndeyekuti every day panandiri kuZimbabwe ndaingoti mufundisi marara here. Vachiti tinokunda mwana wangu aparedza taifight. Aitikadzifight but adzisi nyowani. Nditi. But I want to thank God because tine vanhu vanomira nesu. Panguva ino pane here vatanga kupinda nesu nhasi. Are there any visitors in the church? Those who came for the first time. Vauya kekutanga. You know, makakomborerwa sungai zvenyu mama. Torai rimwe nhano futi muuye timhoresane. Tiri kufara kusangana. Imbai sevanhu vari kufara asikana. Okay, do you understand Shona or unotaura Shona? Wonderful. Indakamira pano ndehama yenyu parwendo ndinonzi Maikandiyero. Mukadzi wemurume mumwe chete ane vana vaviri. Ndinopinda pano paFM Prayer Center pasi pababa namai Chiriji. Saka imi tokumbirawo kuti mungomhoresawo kereke muchiti munonzani, matinzwa sei, uye mavhizita here kana kuti tatesi. Amen. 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 Ngatimhoresei tete mugoni wamuzita raJesu. Amen. Motozowatsanangurira kuti mapepa ndei. Tete mugoniwa musati maenda kuna amai Chuma vanoda kuzokupai tii. Nasekretari vedu vanoda kuzongokumhoresaiwo tapedza chechi. Right. Inini ndinonzi Maikandiyero. Ndakakura ndinzi Betha Mbundiri.
Vandasangana na George Humphrey Kandiyero 1997 kumasports kwarota kumahuswa uko. Vafarira bhuku randaiverenga. Avati ngatambe volleyball. Tikatamba volleyball ye ikasvika yanakidza. Ndokubva ati ndoda kuona baba wako, vaona baba wangu vafara. Saka kubva ipapo vatazopuwa vana ende tiri tese nezuro akatochemberawo mufunge. Saka ndaumhoresawo murume andakapuwa naMwari anonzi George Humphrey Kandiyero nevana vedu kuzi vaishe Kandiyero naComrade Strive Kandiyero muzita nemuropa raJesu, ameni. Kune vaibvunza kuti mai Kandiyero muripi, hatisi kukuonai vasingaone kuziva. Kuziva ari kushanda kunoitwa zvemadhakanyanya, saka nesanda anenge achiumburuka futi kumadhaka. Muchamuona panenge ari free. Saka ndibatsirewo kumhoresa mwanasikana wangu uyu. Nemwanakomana wangu ari kuPretoria, saka musiri kumuona. Handiti? Nekuti vamwe wenyu munobvunza, mune mubvunzo. Saka I think ndakupindurai. Timhorese muzita raJesu, ameni. Takasumuka, tichipururudza, tichifara, vachiuya kuzotitaurira ravapuwa naMwari. Nemuzita neropa raJesu tiomberere mufundisi wachiuya muzita raJesu. Womberai. It's okay, my daughter. Yes. It's okay, my daughter. I love you so much. Go and say hi to them. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Chimbosimudza maoko mudenga uti yaka yaka kuna Jesu. Kana uchifara iti maoko mudenga yaka yaka kuna Jesu. Dzimwe service tinorongwa naShe vanyabadza muchapa zviziviso kana ndapedza. Hallelujah. Hallelujah. Ndotenda Mwari nemukana wakadai nenguva yakadai. Regai ndikutenderei kugara pasi zvishoma. Nditende vanga vachilida intercession Baba Chirich. Ndikotenda zvakare vanga vachilida, vanga vachicheya Mai Kandiyero muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Where is Rumbi? Ndoda kutenda Mwari zvakanyanya nesimba ravanotipa. What I've learned as time goes on and life moves on is life has phases and life is a journey. Every person, I was thinking and I want to express it this way. When a car is being made, pavanogadzira mota, inogadzirwa in such a way that it should fit to go on downhill. It should fit to go uphill. It should carry some form of stress before it breaks. Can I repeat this? A car should carry some form of stress before it breaks. And upenyu hwevanhu hwakangodaro. There is no one who is going to get it easy when it's a honeymoon from one day you are born to the day that you are going to die. In your journey as a person, there are days that you need to carry some form of strain. There are days that you need to pass through pain. There are days that you need to pass through humiliation. There are days that you need to be glorified and be celebrated. It's not a celebrating day every day. It's not a humiliation day every day. It's not a easy go every day. You must have capacity to go downhill. You must also have capacity to go uphill. You must also have capacity to be humiliated. And you must also have capacity to be celebrated.
uti it applies to me too. Zokorora uti it applies to me too. Hakuna munhu asingapfuure nepanorwadza. That is not possible. Hakuna munhu asingazopiwe mazuva ekufara. Kunyangwe kukasviba zvakaitei kana kukaita mhute inenge yakaita sei, zuva rinozongobuda. Kureva kuti ukasangana nemunhu achichema misodzi, rega kufunga kuti inogara iripo. Pane rimwe zuva rinomuka Mwari vachida kumuitira zvakanaka. Kune rimwe zuva rinomuka Mwari vachida kuti afare. Can I repeat this again? Chakakosha pamunhu ngaangorega kufa. Kana ari mupenyu chete, denga richine tsanya. Ameno zvadzingori nyasha so. Ameno zvavangori so Mwari wacho. Ameno mashandiro amudhara. Anetsika yekuti kana uri mupenyu ane rimwe zuva rekuti unomuka uchinyatsonzwa kuti inini ndini uye ndina Mwari. Kwozoita rimwe zuva rekuti unomuka usinganzwe makumbo ako aya. Even ukadya nyama inaki, even ukarara dzui, kwozoita mumwe musi wokuti unorara zvokunzi unonzi imi muchiri mupenyu. Mazuva ese iwaya anosangana nevanhu. Hallelujah. Hallelujah. Vane mazuva unomuka uida kuparidza nemazuva unonga kuti kana ndadai ndoti chiendai kumba onana nesu. But I want to rest assure you, chinhu chimwe chete panyika yevapenyu, Mwari anoda munhu. It may not be today, it may not be tomorrow, asi zuva rako rekufara rakarongwa mumakoroniki ekurarama kwako. Hakuna anouya panyika kuzochema, hakuna akaberekerwa kutambudzika. Mwari vane pavachatirangarira kana pavachakurangarira zvekuti kana newe unoti is it me? Hallelujah. Hallelujah. Our church is growing and we are busy restructuring it. For the church to get energy, you need to continue and continue to restructure it. I know kuti vanhu havazoteereri vhangeri. I have a whole list of changes. I'll just announce handiri kuda izvezvi. Ndozokuti muve neappetite yekunzwa zvimwe toparidza. Tozoannounce zvemamwe. Even kana wanga uinepo wakatarisira ukasanzwa zita rako, ndikapedza yese hauzonamati, but ndikamboparidza mamwe ndikasiya unofunga kuti pa next round ndiripo umbonzwa ranhasi nai. Saka chiregai ndimbodaidzira mamwe ndosiya mamwe nai. Alright, rumbidzai Madhibha, you can come through. Alright. Along the way tichifamba, I met this young girl achifamba kuoka netsoka achienda kuKrugerstop. She sang one song, we agreed, and I said to her, I want to serve with you. Can you change an assembly and come through with me? Because ndaparidza kwese kuKrugerstop and Rudaport. I was the pastor of both assemblies then. So she was just a primary school teacher with a diploma in primary teaching from Tare Teachers College. And from there, we encouraged each other. She went on and did a degree in mathematics. Now we are pushing to finish mazuva mashomano pera anotera her masters in maths. So she's growing. Okay. She actually failed her first sitting of O-level. She gave a testimony to youth. I'm repeating what she said. Akatanga kutengesa pamusika for a year or two. Mai vake vachimutakurisa mabasket. Then she felt the pain of being a vendor. She re-sit as missing subjects in O-level kusvika akwana vazoenda ku-Teachers College. We took inspiration from such hard working and such
commitment yekuti zvinogona kutanga zvakashata, wotenda muna Mwari, wosevha muna Mwari, zvokuitira zvakanaka. So for that reason, we decided as church board, we did our consultation, even a mother decided from now onwards, from that inspiration, we want Sister Rumbidzai Madiba to head a department of teenagers. From today, she become an elder of the church, a leader of department from that inspiration. Takatarisa such hard work and commitment, that if she can go to our teenagers with that mindset, even if it's broken, it can be fixed. It's not over. Saka kubva nhasi mukasanganawo panonzi vatungamiri vekuchechi mundiremekedzerewo mwana mumukudze. She is now a leader, a head of department. You can take your seat. So my teenagers, you now have a leader. Amen and amen. I can hear the vibe from the teens, meaning to say they like it. Amen and amen. And also we want to structure the English service in a different way. We want to give English service is Anotidaishe Nyabanza in. I know you can come through, my daughter. She recently graduated with Kayo. And Kayo, mamwe ma degree tapatakaenda kuchikora anga asipo. Unogona kutaura zvekuzoswera uchiswa pama status nema teenagers. So she recently graduated with her first degree. Mwana wa mkoma wangu, I took inspiration to drive from your father. I'm not sure what are you going to take from me. But for me to desire to drive, it was your father's red car. Mkumota ya mkoma farai, taiona tichifudza mombe. And the dream is I would drive like mkoma farai. And I'm happy we are now driving together na mkoma farai. All right, we want to separate English service. You know, depend much from the Shona service. So what we have done, we have put a website. We are preparing a website for it. We have a Facebook page for it. And we want to set up a praise and worship for the English service. And at that department, we want her to lead it and set up the English service, praise and worship. Can I ask Ivanoda Kunoimba Chirungu to see her? Already we have teenagers that we have picked up. Amongst them is our first fruit, Shannon. And there is also the sisters from Magunda. There is Munana and there is Marceline. Ashlyn, yes. So those will be helping us. Let's build up upon them. So she's already part of the youth leadership. This one is not dropping, but Rumbi is dropping from being a youth board, from the board of the youth committee. Rumbi is dropping, but she is not dropping. Saka vari kuda kujoina English praise team mondionerawo mwanasikana uyu. Ndichiri ipapo regai ndidaidze baba namai Chigwada. Ndati ndichadaidzira handinoda ndoparidza. Mamwe acho ndichamadaidzira after. Saka ngandamira handisati ndapedza. Ndoda kungoparidza chati kana ndaneta kudaidzira mazita ndicharega ndoparidza. All right. I've known them since 2016 early when I came here. Serving in the background, doing what they do. We want to use them as a pivot for our English service. We'll be focusing on them. They will attend English service. They will do the marketing. They will do everything. So from today, they form part of our head of department or leaders. Vachishanda vari ku English service. Vanonzi baba namai Chigwada. Vamwe venyu hamunyatsovazivi, but ini ndovaziva, ivo vanondiziva. Saka ngativafarirei vachitora nzvimbo yavo. Regai ndidaidze Amanda Natulani kana kuti baba namai Dube. Baba Dube ndavaona, mai Dube handisati ndavaona. Varimwe. Where is she?
Oh, okay. Hallelujah. I'm just calling in no particular order. Kana ndaneta ndobva ndatongoregera ndozopedza. All right. These grew up here. Tulani came as a teenager, if I'm not mistaken. And also she grew up here. They went under us. They grew up under us. They've been here working with us. She being part of the ushering team, being part of the praise team. And for that reason, Anzi Wuru inokudzwa neadzo. We have our youth leaders, Babana Maitolana, they can stand. Maitolana vanenge vari kuministry yavo yevana. Where is she? She can wave from there. Ava ndo my youth leaders edu, ava ndo my deputies avo. Kureva kuti Tulani na Amanda vava tungamiriri mchechi. Amen and amen. Makorokoto Mwari akuitirei zvakanaka. Ndiri kutarisira kuti rimwe gore munenge maambodi very soon. Mwari vachikuitirai zvakanaka. You may take your seats. These are our own. Amanda hatyise mwana takamurera. Tulani, I started with him as a teenager. Amanda came in her early 20s and now they form part of leadership of the church. Amen and amen. Ndambodaidzira. All right. Truda kuita beef up our armor bearers team and protocol team. Vanoona kuti mufundisi vapinda vabuda nguvai, vafamba vachienda kupi, vaperekedzwa here kana havana. Saka vagara varipo, but regai ndisimudze baba namai. Inzwai munzwe zvinoita mazita. All right. Regai ndisimudze baba namai chavapiwa. Pamwe chete nababa namai rizvitso. Hallelujah. Ndivasimudze. Ava ndo vajoina the armor bearers team. Pane vanga varipo. Tingovafarira. Mwari verugare vachikudzwa. Wanai zvenyu pekugara muzita raJesu. Ndikadaidzira one more ndobva ndaguma. Ndozokuonai. Kwasara vangani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. All right. My Mgando was elevated to be church administrator from the board. Asipakasara vacuum ku ladies leadership. Saka this was done with the ladies department. We only endorsed what they check from their operations, commitment and everything. Saka pakati pavo kuma ladies takasimudzirwa mai vanonzi mai Chimbi ndo the new ladies administrator. Where are you? You can come forward vana vakuziva so that they can see you. Vafarireyo. Yes, saka kubva zvino kuladies ma-subscriptions mari ne-admin dzekuladies dzinoitwa namai ava. She's a banker by profession. Ku-admin unopinda nemweya waMwari uri mauri ne-academic excellence as well. Saka with that in mind, my Chimbi, she is now our new administrator, treasurer ku-ladies board. And I'm not sure zvenyu nzvimbo yenyu. Mwari verugare vachikudzwa. Okay, ndakudaidzira one last one. Ndokupedzisira. Ndobva ndazodaidzira dzasara dzacho after service. Akwete after service, muservice taakupedza. Pakati pedu zvakare, tina sekuru nambuya Zhakata, can you come through? Hallelujah. I'm still building this department, but right now ringorine one couple. They form me at not emeritus board. Van vaya vekuti vakura sekuru Zhakata is one of the
one of the senior vana baba pakati pedu, and he has worked with children from his tender age as a teacher, and he was a principal for decades, and he is still teaching. So they have wisdom from the time I worked with, to work with couples, to work with children, to work with, so we use them as church advisors. Basa rambuya na sekuru Jakata ndere kuti kana mukarwa kumba musingadi kuuya direct kwandiri. Kana mwana akanetsa zvakanyanya musikuda kumuunza direct kwandiri kana kuti mondipa ndomurifeya kana kuti iwo movapa varifeya, tinonomusiya ikoko ombono admitwa ikoko kweweekend. Regai kurova mwana kusvika afa. Kana manetsana naye musingachadi kumuona mufundisi varipo, kungofona sekuru nambuya Jakata tine munhu watoda kumbokusiyirai weekend, mosiya ikoko. Munonomutora mande ari mupenyu achidya, musingamanikidzirwi kuenda nepaper bag, kungonovasiya votiitira basa vobudirira. Nai vana mai kana marwa kumba, instead yekunorara pagaraji kana mudhunduru, ingofonerai sekuru Jakata muti uyaiwo munditore ndiri kutsvaga pekurara. Anditi zvirimo mudzimba umu. Pane muswa unonzwa kuti munhu wandinogara naye afema mweya wese wapera, ndakuda kumbotsvaga fresh air. Handei tinoona sekuru nambuya Jakata. I can tell you I've worked with them. It's only a thing that I did not declare. But for years and years they've been doing that. I'm not omnipresent. Pamwe pacho ndendisi muguta, pamwe pacho ndendiri kure. Ndichida munhu anongosvika kungononyaradza mepo nekundibatsira. Saka sekuru nambuya Jakata vanenge vachishanda vari muadvisory role iyoyo vachitiitira izvozvo. Vana vakatinetsa vakaremerwa, let's not beat them until they are bleeding or step on them. Ngatingotaurei naye, kana zvaramba tomuendesa kwamufundisi kana kwasekuru nambuya Jakata. Ava mbuya Jakata zvavo vagara vari muladies committee. Sekuru Jakata havana any administrative role yavanoita pachechi, vanongotibatsira ku that spiritual role as an elder. Havana musuwa wachakuti nhonga mapepa, havana musuwa wachakuti timbokuonai tikubvunzei kuti maamaswera kupi. Basa ravo ndere kurapa maronda. Nana baba vanenge vaita musikanzwa vakiirwa dhoo uri panze, munhu ati rara ipapo, vasekuru nambuya Jakata vanotibatsira kuti aiwa mai ingovavhurirai, vanorumwa nenyoka, vanotendeuka vari mukati, havatendeuki vari panze. Handizvo here? Okay, I was reading in News de Zimbabwe. A sister called her brothers to beat his husband. Pavakamurova kunyanya kuchemanga pakati pavo chiti chirova inini anzwa. So what am I saying? Pamwe pacho we need my elders anodzikamisa hondo, anonyararidza mepo. So sekuru nambuya Jakata, they will continue to work in that advisory role. They will continue to help the church vachitibatsira. Ndiri kutenda kuti mazuva mashoma or makore mashoma tichaita another 2 or 3 vanova joina kuti tipushe church even nevana elders anonamatira church ivo vasiri muadmin. Pamwe pacho you can't pray effectively for something that you are actually doing. You need someone who is outside of the system, who sees differently, to pray for it to work. Amen and amen. For your own information, vana handina kuvakumbira, asi Friday atatitori pano gogo Jakata vanga vatori pa all night vachinamata vega for the church, the whole all night. He was praying here alone. So pamwe pacho maofisi haangopatika aturikwa, unotomashandira mumweya kuti avhuri. You see what I'm saying? Kune vanhu vanofana kuti church ikaita seinoremerwa, they don't talk, they pray. Because talking does not help, prayer helps. Amen and amen. Sekuru nambuya Jakata tinokudai, komborerwai, garai zvenyu pasi, vabatanzei maoko. Vandisati ndapedzisa, ndichavapedzisa.
Can I repeat this? Kwasara vashoma, I'll continue. Ndapedza. Present worship munogona kuuya kuzomira neni. Hamusi kuimba zvenyu izvezvi, ndoda kuti muuye mumire neni. Vanoverenga shoko raMwari handei kubhuku yaActs. Chapter number 16, verse 25 to 26. Kana vagara padhuze neapfekedzwa ingomutendawo kuti makorokoto. Setinotamba zvichitoitika. Tiverengerwe kushoko raMwari. Tichaverenga. Panenge pakati peusiku, Paulo naSilas vakanga vachinyengetera uye vachiimba nziyo kuna Mwari, uye vamwe vasungwa vakanga vakavateerera. Pakarepo pakava nekudengenyeka kwenyika kukuru, zvokuti nheyo dzetorongo dzakazungunuka. Kamwe musuwo wetorongo akazaruka, uye ngetani dzevanhu vose dzakasununguka. Muchengeti wetorongo akamuka, uye paakaona musuwo wetorongo azaruka, akavhomora munondo wake, uye akada kuzviuraya nokuti akafunga kuti vasungwa vakanga vapunyuka. Rechirungu 26, 25 and 26. But at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Suddenly, there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken. And immediately, all the doors were opened, and everyone's chains were loosed. Hallelujah. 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 Amen. If God willing, tonight, this morning, we want to work nenyaya yemweya mutsvene. Toda kutenda simba ramweya mutsvene. In this particular scripture that I have picked, Wapataverengesa. Paul naSilas vakanga vari mujeri. Paul and Silas were in the prison. I don't want to dwell why were they in prison. Masita kutaura kuti ngei vaiva mujeri. But chandinoziva ndechekuti vakanga vari mujeri. But what I know is they were in jail. Ene mujeri mavari And in- vakanga musina ivo vega. And in this prison, they were not alone. Mai vavo nevamwe vanhu. There were others. Ende jeri inzvimbo inoiswa vanhu vane nyaya. And the prison is a place where people with issues are put. Ende panoiswa vanhu mujeri, And when people are put in a jail, panoiswa vane mhosva, this put people with mosha. and the people who are not criminals. And people who are not nevasina mosha. Kureva kuti panogadzirwa jeri, Meaning when they made a prison, rinoiswa vanhu it puts people vakanganisira mitemo yenyika with criminal who are criminals to the laws of the nation. Kune mitemo yaMwari, There are laws of God kune mitemo yenyika. and there are laws of the land. Kureva kuti pakati pedu nhasi Meaning in our midst today, kune mitemo yenyika there are laws of the country yekuti tikatadza tinoiswa mujeri. that if we don't follow it, will be put in jail. Kwaita mitemo yaMwari Then the laws of God yekuti tikatadza that if we don't follow them, tinogona kupinda muspiritual we prison. might be spiritually jailed. Asi pano panosangana mitemo yenyika nemitemo yevanhu But there's a moment where these laws meet, yekuti zvavatadzira nyika, that if you, what you have sinned against the what you nation have sinned against the nation, is also a sin against God. chitadzo zvakare kuna Mwari. Kureva zvinhu zvakafanana nemedha. Meaning zvinhu zvakaita sekuuraya. Ukaita medha If kana ukauraya, watadzira Mwari, you have sinned against God watadzira nyika. and you sinned against the But country. pane zvimwe zvivi But there are other sins that nyika hauna that kuitadzira, the country you have but not sinned Mwari against it, wamutadzira. but you have sinned against God. Koita zvimwe zvivi Then other sins zvekuti watadzira nyika that you have sinned against the but country, hauna kutadzira but you Mwari. did not sin against God. But muprizoni ratiri kutaura nezvaro Jeri ratiri kutaura nezvaro iri rakanga riine vanhu had people vatadzira Mwari who had sinned
against God nevatadzira nyika and sinned against the nevanhu country. vatadzira nyika And those who have sinned against the vasina country, kutadzira but Mwari. it's not sin before God. Ndibate ipapo kureva kuti tikatadzira Mwari Meaning, if we sin before God or against God, tinogona kusara takatadzira nyika, we might also be sinning against the country. but isusu tatogadzirisana naMwari wacho kare. But at that moment, we have solved our issues Kureva with kuti God. munhu akarependa from murder, If meaning, munhu akatendeuka kubva kuuraya, the state will keep you in prison, nyika inokuchengeta mujeri, but Mwari vanokusunungura. but God will free you up. Ichiri nemunhu. But shoko raMwari pandoda kuenda napo, Then the word of God says, ndoda kutaura the impact of the Spirit of God in times when pain is inflicted. takutaura zvinoitwa nemweya waMwari panguva yekurwadzirwa. Varume vanonzi Paul naSilas Paul and Silas vainamata were praying vachinyengetera, and praying, but they did not say anything. but havana zvavakataura. Mascriptures haataure kuti vakati vanoda kubuda. The scriptures does not talk about them leaving the jail. haataure kuti vakati vanokumbira kubuda. The scriptures does not talk about them asking to be freed from haataure jail. kuti vainyengeterera chii. The scriptures do not talk about what they were praying But for. the scriptures says Asi mashoko magwaro anoti, vakanamai vaiimba nziyo they were singing. and singing hymns, They were singing hymns. praising God. Vachirumbidza Mwari. Kureva kuti panorumbidzwa Mwari, Meaning, but when we are praising God, the Spirit searches the problem. mweya unotsvaga pane Kureva dambudziko. kuti kana munhu arumbidza Mwari, Meaning, if someone praises ipo the paine Lord, dambudziko, when there's an issue, kurumbidza Mwari that praise kana kunamata or Mwari that worshiping of God, usina chawataura, without saying uri anything, kupa Mwari we mukana are giving God the opportunity to wekupindura zviri kunetsa. answer to your problems. Vakadzika mutumwa When kudenga semweya the angel mutsvene descends from heaven as the Holy achidzika Spirit, paprison, going to the prison, akangotanga mweya mutsvene kuita like earthquake. the Holy Spirit acted like earthquake, Masuo ejeri and the doors of the jail akavhurika, started opening. pasangana zvinhu zviviri, When two things were met, kurumbidzwa kwaJehovha When the worshiping of kwakaita God kuti dambudziko rivhurike. made the problem to be solved. Ukaita promisi kuna If we Mwari made a promise to God yekufamba naMwari, of moving with God, zvaunosangana nazvo munzira what you will meet in iye your way, anosangana you will nazvo. also meet it. Murume anonzi Daniel The man called anoti Daniel, kutirwira kana kusatirwira fighting for me or not fighting for me, tavimbisa kunamata I have Mwari. promised to worship Paari God. kuiswa When mujeri, he is put in jail, paari kuiswa mugomba when he is remoto, put in a pit of haana fire, kurambidza moto he did kumupisa, not stop the fire from akaramba burning him. akamira He pachitsidzo was standing in the chekuti Mwari promises ndinofamba that nemi. God, I will move with you. Mwari havana kubvisa moto, God did not remove Mwari the fire. havana kubvisa gomba God did remoto, not remove the but pit of vakava Mwari mugomba But he was remoto. God in the pit Ndine of mumwe fire. munhu mangwanani ano, I'm talking to kana someone this morning. taimbirwa, When we have prayed, when we takunamata, are now worshiping, rumbidza Mwari worship God. kuti ndiri kufamba And say, I am nemi, moving with moto you. ndauona I've ndiri seen the kufamba fire, but I'm nemi. moving with you. Mambo ati regedza king has kunamata, said, don't asi worship, ndiri But kufamba I am moving nemi. with you. Ndinzwisise mudikani, Understand me. kufamba naMwari Moving with God kunomutendera kuona will maproblems allow ako. you to see his Kufamba problems. naMwari Moving with God kunomutendera kurapa moyo will wako. allow him to heal your Kufamba heart. naMwari Moving with God kunomutendera kunyararidza will mhepo. allow him to calm the storms. Rega kunetseka nemoto, Don't be troubled by the fire. vimba newauri kufamba Trust naye. with whom we are working Rega with. kunetseka nezvirevo zvenyika, Don't be troubled by the vimba laws of the nevauri country. kufamba naye. Just to hope in the one you Rega are moving with. kunetseka nezviri Don't be kutaurika, troubled by what is chimbovimba being said. nevauri kufamba Just naye. trust in the Uri Spirit kufamba of- nani Who mangwanani are you ano? walking with Uri this kuberekwa nani Who is mangwanani ano? carrying you this morning? Kurumbidza Mwari Worshiping God. kunoita kuti aseche We will mastrits, make God to aone search the streets dambudziko. and see where the problem is. Paul naSilas havana kuti takavharirwa mujeri, Paul and Silas did not vari say we were in jail. kungomurumbidza They were voti worshiping. huya mweya weutsve, huya
tisati tatanga kunamata Before we start worshiping, pakarumbidzwa Mwari when they praised God, pakati peusiku in the middle of the night, jeri the rikavhurika jail opened. harina kuvhurikira vatsvene It's not chete open for those who are holy. rakavhurikira munhu wese Open for everyone. mangwanani anoti This karumbidza morning Mwari when we worship kune God, zvirwere zvinopora there are diseases that wai are going pari to be kudiwa healed. vanochema kuna Why? You need Mwari people who are going to cry before God. vana baba nana mai mateenagers neyuthi pakati pedu ngapangodzikwa pona Silas our midst, nevamwewo there is vakasungwa vanosunungurwa And others who are nevamwewo in jail. vakaremerwa And those who are vanosunungurwa burdened will be freed. ndati mangwanani ano This morning, patiri kurumbidza when we are praising hapasi God, kuda tese doesn't need vari all kutsvaga of us. vaviri kana We vatatu only need 2 or vari 3 kutendera mweya who kufamba are allowing the vamwe Spirit to vese move. vachahotspot All the others will be hot-spotted. inzwa shoko ramwari Listen to the word of hanzi God. vamwe vakanga He said vakamuteerera some were listening to him. havana kuimba They naye did not sing but along with jeri them. rakavhurika But the rese jail opened. mwiri yekwenyu kuri kuda iwewe In your family, you pachechi are needed. panapa pari kuda In iwewe this church, you are pachechi needed. pano pari kuda In this iwewe church, you are nyaya needed. dzedu dzanaka Our issues hondo are dzedu solved. dzanaka Our wars pachechi are pano solved. pari kuda At iwewe this church, you are pachechi needed. panapa pari At this kuda church, tu it's vari two are kuti needed. tidhakei That Mwari you are saying, God, fill tipfekei me. Mwari Fill me, God. tizodzei Mwari Anoint me, God. unoziva here kuti chikaputika kuno chinozoda if it's best kana aburuka When hanzi it's the upon us, earthquake there will be yakanzikwa It was nevese heard by vakanga everyone. vaine meta Those who were vakasunungurwa murderers, they were vakarepa The vakasunungurwa rapists were vakaba thieves. vakasunungurwa We're freed. chechi iri kuda iwewe The church needs you. the church needs you Church iri kuda iwewe. Mwari vari kuda iwewe God needs you. kuti masuo That afurike the doors might Mwari open. vari kuda iwewe God needs you. kuti izwi rako rifure For your masuo word to open the mangwanani doors. ano This morning, mweya mutsvene ngaapfeke The Holy Spirit mweya must fill mutsvene people. ngaapfeke The Holy mweya Spirit must mutsvene fill people. ngaapfeke The Holy mweya Spirit must mutsvene fill people. ngaapfeke The Holy mweya Spirit must mutsvene fill people. ngaambopfeka The Holy Spirit mweya must fill mutsvene people. ngaambopfeka The Holy Spirit mweya must fill mutsvene people. ngaambopfeka Holy Spirit must fill people. nezvivi zvinoregererwa And all the sins will be nevakatadza forgiven. vanoregererwa And all the sinners will be forgiven. nevakasungwa And vanosunungurwa all the wicked will be nevakaba forgiven. vanoitirwa And the zvakanaka thieves will be forgiven. nevasina kudya And vanodya those who are hungry will get food. unene here mupostori hatiite chipostori kungomurumbidza Let's iwo worship mangwanana him. ende chechi haisi kuda 100 The church does not need 100. togona kunge tiri kuma 4500 but tiri kungoda 2 We only need 2 vari kupfekwa who will be filled. kupfekwa nesimba Filled by the zvasara power. kumba zvonaka What is left home will be zvisipo fine. zvonaka What is not there will be there. vanhu vanotenda mweya mutsvene ari mubhuku People believe the Holy Spirit havadi that is in the kutenda book, anorarama but they don't anoti believe in one zvivi that lives. zvinoregererwa Who says sin will be nemhaka forgiven? And dzinoregererwa all sins will be forgiven. nezvakaipa And all the bad zvinoregererwa things will be kana forgiven aburuka when He has filled us. nemukuru wejeri Even akarohwa the owner nehana of the jail. pasina ane pfumo Without anyone with a pasina ane spear. bakatwa No one has a paita spear. varume vaviri But only 2 men vanzikwa who were namwari heard by God. paita varume vaviri It's only 2 men vanzikwa who were namwari heard by vamwe God. vakavateerera Others were listening. vati jeri And ravhurika the jail was denga opened. ngarimbopfeka The vanhu heaven mangwanani must ano fill people this denga morning. The rivhurike heaven must open. unene here mupostori unene here mupostori masikati aya mangwanani ano This morning, toda kuti denga rimbokupfeka we want the heaven unoziva to fill kuti you. tiri kunzwa vanhu We are hearing mangwanani people. ano hatinzwe mwari This morning, let ndoda us kuti hear the Holy umbonzwa Spirit. earthquake You must ndoda hear kuti the umbonzwa earthquake. musharukwa You must hear ndoda kuti God. umbonzwa visitation You must hear the visitation. inzwa revelation isingatengeswi Is what is a rage. vakanga vari mugomba They were in the pit. moto uchipfuta The fire was burning. hauna kudzimwa The fire was not switched hauna off. kubviswa
No one removed the fire. pakaonekwa mumwe murume wechina They pakati saw the fourth denga man in ngarimbotitendera the midst. kamangwana nano The heaven murume must wechina allow us. awanikwe pakati The pedu fourth man must be tanga seen kunzwa among kuti us. ndogona kupfekwa Start feeling tanga that you kunzwa can kuti be ndogona filled. kubatwa Start feeling tanga that it kunzwa can kuti be zvinogona touched. kuitika Start feeling tanga that it kunzwa can kuti happen. denga rinotaura Start feeling that the tanga heaven kunzwa kuti control. mweya mutsvene Start feeling that the Holy anoitira vanhu Spirit will do zvakanaka good to people. unenere mupostori pane simba randiri kunzwa There's power that randanga I'm ndisati feeling. ndanzwa kwemakore That I was rinofanira feeling for kumborova vanhu mangwanani That aya must fill kuti people. denga rionekwe kuti So that the heaven must vanhu feel that there's vambopfekwa God. vanhu vari kuremerwa People mwoyo are yevanhu burdened. iri kuchema There iri are people who are kutsvaga crying. earthquake Looking iri for kutsvaga earthquake. movement Looking for of the Holy movement. Spirit. Yamweya mutsvene. Kune vari kutsvagana mangwanani ano ngatimbotsvage kupfekwa This time let's look for the fulfillment. unepanopapanani chitarisa so kuti unononga uri kufamba wega You feel like you're moving on your own. you need a promise We're not achieving this. kuti kutirwira kana That fighting for me or not, taakumbokurumbidzai we are now worshiping you, God. We need a promise ndiri pakati pejeri that I'm in the midst of the ndarohwa jail. titina 40 strokes musana wakashuka ndaakurumbidza mwari But I'm worshiping ndine God. here vana vane misano yakarohwa Do I have nasatani people who are ndine burdened? vanhu here vane satani akapfunya chitsero Do I have mumba people with ndine Satan in vanhu their here lives? vakavharirwa masuo Do I have people with the doors that waakufanira are closed? kubuda waakufanira kuenda You kunext now need him. You level now need to go to the next level. why tofanira kumurumbidza We need to president worship him. worship mukatadza kubatirana nendo kudzingai ndiri kutsvaga vanhu vanomborumbidza mwari I'm looking for people who we worship want to God. see flames of fire in the spirit. Kuona We want moto to see the mumweya. power and the grace of Toda God in kuona the simba spirit. nenyasha za Don't Mwari leave mumweya. this church without being visited by Usabude Him. muchechi muno usina Gara kushanyirwa. munopfekwe nesimba. Stay here Rakarirwa and be Mwari filled by the naMwari power. wekudenga. Denga ngari kupfeke mangwanani heaven ano. must fill you Denga this ngari morning. kushande The mangwanani heaven ano. must work on you this morning. Tine vanhu vari kunetseka nevana kumba. There are people who are being Hatisi troubled kuda by kids at counseling. home. We Tiri don't need kuda counseling. maruri. We Tine need vanhu this vari God. kunetseka nemamarriage. We have people who are Hatisi being kuda burdened by their macounseling. marriages. We don't need Nasi tiri counseling. kuda maruri. Today we need Nasi God. tiri kuda chigubhu Today ichi. we need Nasi this tiri kuda container. kupfekwa uku. Today we need Nasi this tiri kuda fulfillment. kuzotswa. Today we Nasi need tiri this kuda anointing. kupfekwa. Today we need Daidzira this kuti fulfillment. ndipfeke. Daidzira kuti ndipfeke. Fill me, God. Shakarabakaushanda Ria mandarabakausuma Riteterebeke usuma mandarabakausanda Rienderebeke ushanda Rimandarabakausuma Mwari. Oya mandarabakausuma Rienderebeke usuma Rindaramakausanda Muzita ra Jesu Muzita ra Jesu Muzita ra Jesu Tinombosvika pakuimba tese mweya mutsvene ngaakupfeke tanga kupfekwa izvezvi Thank you, Jesus. simudza kutenda Thank you, God. kuti aakutondipfeka mweya mutsvene ngaatore nzvimbo yake Thank you, Jesus. Hallelujah. Baba wedu wekudenga sitarenyu ngarikutswe kuda kwenyu ngakuitwe pasi pano sokudenga kuda kwenyu ngakuitwe pasi pano Yesu sokudenga Baba wedu wekudenga nasisita
panzvimbo ino sezvamunoita kune zita renyu ngariremekezwe akanaka ngariremekezwe zita ribatswe neushe riremekezwe zita rajesu riwanze pamusoro pemazita ose mazita evanhu amasimba asi renyu jesu ngariwo asi renyu musharuko ngarisimudzirwe akanaka jesu tokundira mangwanani anowa kuda kwenyu shongamire ngakuitwe panzvimbo ino kureke kuda kwevanhu kureke kuda kwevanhu mangwanani anongaivatwe neutane hwose vanhu iriyo wepichi ngarivatwe zita rajesu ngariremekezwe zita renyu mutsere wenyu mangwanani ngaudzadze kereke wakanaka we glorify you. We worship you. King of kings, you honor your holy name. In the name of Jesus. Usana wose sitaweza. Unakwenda uchafu. Nakuitwa kuhupendwa. Nakuitwa kumanawe. Nakuitwa kumabasaya. Nakuitwa kumanereshe. Nasi taracha. We give you that glory. Yes, we worship. Yes, we glorify. Mariwe kunakwenda. Nakuitwa. We give you that glory. Magana. We thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Somebody, you can worship right now. Say, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. One more time. Mighty warrior, great in battles, is Jehovah. Your name is Jehovah. You can sing with me right now. Your name is Jehovah. Your mighty war, great in battles. You are mighty warrior.
your name. Your name is Jehovah. Your name is Jehovah. Is your name. Your name is Jehovah. Yes, sir. You are mighty warrior. Great in battle. Your name is Jehovah, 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 Jehovah. Wari kudenga, wari vanogara nokusunga peri, wari vanofanira kurumbiswa pasi nokudenga, wari vanosimudzira, wari vanogara matiri, kurumbiswa imwe yamutsvene, nekuti muri mutsvene, nekuti muri mutsvene, nekuti muri mutsvene. Nekuti muri mutsvene, nekuti muri mutsvene, nekuti muri mutsvene. Simudzira zita raMwari, simudzira ishwiranga, simudzira wamagwara, simudzira nyasha dzaMwari. You are Jehovah. Yes, you are mighty. Yes, you are mighty. Yes, you are mighty. We thank you, Jesus. We thank you, mighty Lord. We thank you, mighty God. We thank Oh, yeah, mandara makaushuka. you. Your will be done. Baba tidaritse makomaya. Baba wangu tinzwe mangwanano. Baba wangu tirangarire mangwanano. Baba wangu shumirai kwatiri. Baba tipekei neshima. Where washe tipekei. Where washe tipekei. Where washe tipekei. Where washe tirangarire. Jehovah in our battles. We thank you, Jesus. We honor you, Jesus. Holy Ghost fire. Baba wangu nesitara Jesu. Rangarirai kote parindo. Rangarirai vasina sokudya. Rangarirai vane moyo yakapwanyika. Rangarirai vane misodzi. Rangarirai vasina mabasa. Rangarirai vakatapwa. Rangarirai vakapfekwa nemweya yetsvina. Vakamara Jesu. Torai nzvimbo yenyu mangwanani ano. Torai nzvimbo yenyu mangwanani ano. Torai nzvimbo yenyu mangwanani ano. Rabai moyo yedu Mwari. Rabai moyo yedu Yesu tirangarire kabele. Yes. Umsa aoke we kamele vakama kosi Yesu luye vakama kosi Yesu we kamele umhla bawoke
wengamele kuraba sithi phakama Kosi phakama Kosi wengamele murumbidze pane zvaanoda kuita murumbidze mudze zviri kukunetsa mudze my God aya ribondorobokaushima shakarabakaushima simudzai zwi rako pamberi paMwari. Iti Mwari ndirangarirei mangwanani ano. Iti Mwari ndipfekei mangwanani ano. Iti Mwari rangarirai kwandiri kufamba napo. Iti Mwari rangarirai kwandiri kudarika napo. Pray before Him. Hoya mandarabakausanda. Where washe pekei. Where washe titirei shakanaka. Where washe tirangarirei. Where washe taurainesu. Baba poresai vanorwara. Baba poresai vane misodzi. Baba rangarirai vasina. Baba rangarirai vasina mapepa. Baba rangarirai vasina dzimba. Baba rangarirai vasina vana. Baba rangarirai vasina chokudya. Hallelujah. Hallelujah. Ndoda utombosimudza kutenda kwako. Rega kutarisa dambudziko rawinaro. Tarisa zvinoitwa naMwari. Uti moto ndauona, asi zita renyu nemitairo yenyu ndakaichengeta pamwoyo pangu. Uti vapfutsa moto. Uti ndiri muturongo. Munhu umwe neumwe ane paari kuda kubuda mangwanani ano. Vamwe tiri kuda kubuda pautano. Vamwe tiri kuda kubuda paurombo. Vamwe tiri kuda kubuda pavana. Vamwe tiri kuda kubuda pakunamata. Vamwe tiri kuda kubuda pakuvimbika kunashe. Augoni kuramba vakavharirwa. There is no prison that cannot hear the Holy Spirit. There is no chain that is greater than the Holy Spirit. There is no problem that is greater than His name. Upon of the core of His name, kings will fall, wars will fall. Masvingo eJeriko akanzwa izwi, akadoira pasi. Nezviri kukunetsa ngazvinzwe izwi rako. Uti Mwari ndirangarirei. Mwari ndiitirei zvakanaka. Mwari ndisvitsei. Mwari ndizarurirei. Imbochema neupenyu hwako. Patiri kunamata ndoda kuti umbochema neupenyu hwako.
Kune vandichada kuturika maoko. When you feel like coming, just come. But the rest, I want you to know that the one who is in you is greater than any other problem, is greater than any other principality, is greater than any other joint venture, is greater than any other alliance. Ukangoita Mwari zvaringana. Vakangoti hongu hakuna anoti no. Vakati pinda hakuna anoti dzokera kumashure. Nevaka iwe Bona Cyrus havana kutongwa. Vakanzi endai. Pane dzimwe mhaka pane dzimwe nyaya dzisingafaniri kutongwa, dziri kungofanira kuti after this church, after this service, zvinzi chirwere chapera, zvinzi utano hwanaka, zvinzi urombo hwaenda, zvinzi marriage yanaka, zvinzi mari yavepo, zvinzi mufaro vavepo, pasina kuitwa meeting. Kana Mweya Mutsvene adzika, meeting yatoitwa. Kana Mweya Mutsvene adzika, dzatotongwa. Nevakanga vamisa mujera havana kuzomubvunza. Vakati fambai muende usiku musaonekwe. Ivo vakati makatiisa masikati tichaenda masikati. Pane paunofanira kubuda maningwanani ano. Kwete nekuda kwaPastor Jiriji, but nekuda kwezita raJesu. Kwete nekuda kweAFM Rudaport Prayer Center, but nekuda kwezita raJehovha. Kana Mweya akadzika mujeri, ngaadzike muchechi. Kana Mweya akadzika kujeri, ngaambodzika muchechi. Kana denga rakadzika kujeri, ngarimbodzika muchechi. Kana denga Mwari vakambodzika mugomba remoto, ngavambodzika muchechi. I want you to lift your voice. Uti Mwari, ndiri munhu. I've sinned against you. I am where I am. I don't know why, but I want to praise you. Toda kuimba song inoti Ishe ndinzwe nekufara. Pamwe pacho don't magnify your problems. Oro usanzwira tsoka dzako tsitsi. Bible rovhara kuti chese chiri mandiri ngachirumbidze Mwari, kusanganisira makumbo ako. Praise him. Timboimba this song. Umbonamata ukatotenda kuti anoburuka anotoburuka. Mwari ngaagadzirise nyaya dzedu. Denga ngarigadzirise nyaya dzedu. Mweya Mutsvene ngaaburuke, ngaataure newe. Ishe ndinzwe nekufara, ndinzwe ine tsitsi dzako idzodza unopa. Ivo vanhu vose ngadziuye kwandiri. Ameni ngadziuye, ngadziuye, ngadziuye kwandiri. Ameni ngadziuye.
moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. Yeah, rain make miracle. In the dark, my God, that is who you are. oh, say, we Make a miracle worker, promise keeper, light in the dark. My God, that is who you are. Oh, Waymaker, promise keeper, my God, Waymaker, say, promise keep, Waymaker, say, promise keep, my God, Waymaker, say, miracle, promise, light, my God, Waymaker, say, miracle, promise keep, promise keep, Waymaker, say, God is Rumbizo Deye Yumari. Oh, Rumbizo Deye Yumari. Oh, Rumbizo Deye Yumari. Oh, Rumbizo Iyo Rumbizo Deye Yumari. Iyo Rumbizo, Rumbizo, Rumbizo. Iyo Rumbizo Deye Yumari. Iyo Rumbizo Deye Yumari. Iyo Rumbizo Deye Yumari. Iyo Rumbizo Deye Yumari. Iko kugona Dekwe Yumari. Iko kugona Dekwe Yumari.
iko kukona kukona iko kukona tekwenyu mwarwe iko kukona tekwenyu iko kukona tekwenyu iyo rubitso iyo rubitso teyenyu iyo rubitso teyenyu mari iyo rubitso iko kukona tekwenyu mari iko kukona kukona iko kukona tekwenyu mari we kukona tekwenyu iko kukona iko kukona tekwenyu mari iko kukona tekwenyu iko kukona tekwenyu mari iyo rubitso nokutenda iyo rubitso teye numwari iyo rubitso iyo rubitso teyenyu iyo rubitso teyenyu mari iko kukona tekwenyu iko kukona tekwenyu mari iko kukona tekwenyu iko kukona tekwenyu iko kukona tekwenyu mari iko kukona tekwenyu iyo rubitso teyenyu iko kukona
ndekwenyu Mwari, kukona ndekwenyu Jesu, kukona ndekwenyu Mwari. Hallelujah. Hallelujah. Pananga ndichinamata ndanga ndichiona Mwari vachisimudza vanhu, but Mwari havana kundipa mazita. Pane nguva dzekuti Mwari vanonyatsondinongedzera kuti endapo, but ndaona Mwari vachisimudza vanhu. Pandiri kuda ndoda kunamata nevanhu, patanga tichiimba anzwa mashoulders ake achisimudzwa, because Mwari vanga vachibata vanhu nemashoulders vachivasimudza. Ndoda kungokunamatira ndine vanhu, wani wacho vandaona back uko kune munhu anga achisimudzwa mulaini iroro anga achibatwa mashoulders. Ndiri kukutsvaga uyai ndikunamatire. Pamwe pacho zvinhu izvi zviri very spiritual. Unonzwa uchibatwa mashoulders woshauri kuti chiri kuitika chii, totobuda toenda kumba. Remember, setinotamba Mwari anogona kutongokubuditsa pauri, wakatowarairwa uchitosimuka. Vamwe pavanodaidzwa naMwari even kubasa ravo chaivo, you won't understand what is happening. You just find it happening. Uchibatwa mashoulders, uchibatwa mashoulders. Ndiri kukutsvaga da kunamatira. Tsvaga vanhu vanga vachibatwa mashoulders, ndichinamata uchinyatsoziva kuti mashoulders. Pane vanotsikirirwa, ini ndaona vachisimudzwa, kubatwa mashoulders uchisimudzwa mudenga. Mweya Mutsvene ngaambotiitira zvakanaka. Mweya Mutsvene ngaambotiitira zvakanaka mangwanani ano. Mweya waShe ngaumbotiitira zvakanaka mangwanani ano. Mweya waShe, pana baba vasina kuuya, but ivo vanga vachitosimudzwa zvekutodaro. Holy Ghost fire, baba makambondinzwa mukambondishandisa semuranda wenyu. Mangwanani ano itai kuda kwenyu kurege kuda kwevanhu. Simudzai vanavo panga ari izvezvi ngatange kusimudzwa. Mweya Mutsvene, baba ndiri kurayira pulpit ino izare simba. Ani nani ari pamusoro payo ngaanzwe simba. Baba, nezita raJesu, Mweya waShe, kusanganisira vanoimba kupraise, ndiri kuisa moto paaritari. Holy Ghost fire, ndiri kuburutsa moto paaritari. Holy Spirit take over. Izvezvi so vakamira paaritari ngavanzwe moto. Simba raMweya Mutsvene ngaritore nzvimbo yaro nezita raJesu. Baba, ndiri kudeclare simba iri izvezvi ngavatange kubuda izvezvi, ngavatange kusimudzwa izvezvi, ngavatange kupfekwa izvezvi nezita raJesu. Baba, inzwa izwi rangu, kereke ngaipfekwe nezita raJesu. I am releasing the anointing of the Holy Spirit to the church. Oya mandarabakaushima, bari wekudenga nezita raJesu. Ndiri kurelease the anointing kubva kuaritari kuenda kumabhenchi. Baba, nezita raJesu. Pavakamira ipapo tanga kupfekwa nesimba raMwari. Vanotaura nendimi regai kudzibata. Kana vapfekwa dziregedze nezita raJesu. Baba vangu, muzita raJesu. Baba burukai maskatani. Holy Ghost fire. Mweya waShe, Mweya waShe, Mweya waShe, Mweya waShe.
Pavakamira ipapo ndinotaura moto wedenga. Vana vako ngavaregedzwe pane zvavakabata. Regedzwa pamhepo iri kumba kwako. Regedzwa pabasa rako. Regedzwa izvezvi, regedzwa. Regedzwa nezita raJesu. Svondo rino unowana basa. Svondo rino unowana mukomana. Svondo rino unotenga mota. Svondo rino iro svondo rino unobhadharwa. Iro svondo rino unovata mari. Pane vanhu vari kuramba mavisions. Kune vanhu vari kuramba kupfekwa. Kune vanhu vakabatwa makumbo vanofani. Oya mandara vakaushima. Baba ndinorekedzera mhepo yekudenga. Zvivanda ngazvinzwe moto. Mweya yengozi ngaibodzwa moto. Muchechi muno ndiri kurambidza mweya yengozi. Muchechi muno ndiri kurambidza mabasa akabatwa. Vana vakabatwa ngavasunungurwe. Mweya washe batai vanhu mangwanani ano. Mweya washe pfekai vanhu mangwanani ano. Mweya washe simudzai vanhu mangwanani ano. Mweya washe rangarirai kereke yenyu. Baba munosindinzwa pakukumbira kwangu. Dzimba dzakabatwa ngadzirekedzwe. Mufaro wakabatwa ngaurekedzwe. Mwari wekudenga ndangariro dzakabatwa ngadziregedzwe nezita raJesu. Baba mapepa agarisa kuHome Affairs ngaregedzwe mangwanani ano nezita raJesu. Holy Ghost fire. Shikarabaka usuma. Rienderebeka usuma manarabaka usanda. Rinde. Holy Ghost fire. Baba ndiri kuraira mweya yemarudzi nemweya yemazera ngairegedze vanhu mangwanani ano. Imi mweya mutsvene mupfeke vanhu. Shikarabakaushanda. Rimanda rabakausuma. Riemenerebeke ushuma manarabakausanda. Ngaku itwe kuda. Ngaku itwe ngaku. Ngaku itwe mama kuda kwe. Ngaku itwe ngaku. Ngaku kuda kwenyu ngaku itwe kuda kwenyu ngaku itwe kuda kwenyu ngaku itwe
kumbire praise and worship ichiimba titore offering. Hatisati tapedza, hatisati tatotapa zviziviso, hatisati anaunza vamwe vatungamiri. The service yacho yakangoita zvayakaita, ende ngatingoshandai nayo yakaita zvayakaita. Pamwe pacho munhu anonzwa kupa nekuda kupa